Hallelujah, hama dzinodikana. It's good to see you. Ranganai zvenyu asi zvichakona. Taurai mashoko asi haangamire. Aya akanga asiri mashoko nje, asi kuti raitova shoko raMwari. Nanhasi rinotova shoko raMwari riri kuna Isaiah chapter 10. Era yakangoitwa chete nehanzvadzi yangu ndeye kutaura panguva yakange isina kufanira kuti ataurwe, nekuti panguva iyoyo nepanguva ino mwoyo yavanhu haina kugadzikana. Mwoyo yavanhu yakadumbirwa, pane zviri kuitika. Saka hanzvadzi yangu yakazopinda mucrossfire. Vangonyora Sister Docas kuti ranganai zvenyu asi zvichakona. Pandakaita effort, I called my sister kuti ano hanzvadzi yangu haina kumira zvakanaka. Vakatsanangura zvandakatonzwisisa. Do you know what? Kuti vanhu, they are going through some stuff that you might not understand. And matukirwo akaitwa. Do you know kuti mwe munhu anogona kukomita suicide? Munhu kutofa nematukirwo anoitwa munhu kucomment section. Especially usati wanzwa side rake. Chambomupa kuti angozonyora pakati pemoto uri kupisa kudai. Wongonyora kuti ranganai zvenyu asi zvichakona. And she said to me, she was going through some stuff. And she's grateful that God had finally answered her prayers by her going to minister to Atlanta, Georgia, etc., etc. But at the same time, iwewe semunhu unofanira kudzidza pakadaiwo. Hapasi pekungoti onai zvaitika. Take some notes. Kuti kune dzimwe nyaya dzaunofanira kuziva nguva yekudzitaura nepekudzitaurira. Haisisiri nyaya yekungotaura zvose zvose, nekuti mukutaura zvose zvose iwewe nepfungwa yako yakanaka, pamwe nekurwadziwa kwauri kuitwa nemapersonal challenges ako asingazivikanwe nevanhu vari kunze, but wotaura because of pain iri mauri. People will end up vakukutuka. And what I encourage my sister, and I can still encourage you today, tell your management, release a press statement, apologize. Because the very people who lifted you are the very people who can pull you down. Remember, we are what we are today because of people. There is no man who is an island. In as much I'm a bishop, nekugona kwangu nekutadza kwangu, ndinotoda vanhu patinenge ndagona paya vanondirovera maoko. But pandinotadza paya paya, ndinotoda kuti vanhu vanodzoka kwandiri vachititigadzirisa apa. So we need people. Tikangoera taziva patakabviswa naMwari. I don't want to turn this into a sermon. Bhuku rinoti kuna Isaiah, iwewe gomba remugodhi, yeuka pawakacherwa. Neiwewe dombo, yeuka pawakatemwa.
I'm saying this. Nehemi mamwe musician, learn to separate your career from your personal life. If you support a certain political party, let it not affect your career. Kana uchisapota yaunosapota ndiwe unozviziva kuti unoisapota. But by end of the day, you must be able to know where your bread is buttered. Vanhu kuti tive zvatiri, kunyangwe panapa ndiri mufundisi, ndinotoriwo nevanhu vanotondifolowa ende vanogona kutouya kwandiri vachinditi abishop apa mandi kupagadzirisa. Ende ukatonzwa vanhu vakudaro, sit down, think, pagadzirisa. It is better for your career and better for your future. Izvi ndiri kuzvitaurira chiitiko chakaitika chinofanira kudzidzisa praise, chodzidzisa wingidi, chodzidzisa vamacheso, chodzidzisa vacharamba, vese vanoita zvekuimba, they must learn from this. Nekuti paunondoimba paya, vanhu vanenge katoona vanhu vachiuya vachikuappreciate, vachikukoka, it means people, they really appreciate you. But is environment yatinayo pari zvino iyi, it's not conducive kuti ungotaura zvawataura. Ende kana waona kuti wataura zvinhu munhu anozvininipisa, you go back to your people. Ko Kristu akaita sei? The Bible says aitova Mwari pachake, but haana kutora umwari sechinhu chaibatika. Akaisa umwari parutivi, ndobva apfeka hovhorosi yemunhu, ndobva afa zvake pamuchinjikwa, iye ari Mwari pachake. A sign of humility. My sister Docas Moyo nevamwe vamunoshanda navo, a simple apology to your people, to your followers, it is going to take you very far. I repeat again, kungodzokera kuvanhu wenyu mongoti, my people, I am so sorry. Wotazenge takunzwa vamwe vakuti paYouTube pakuslashiwa, paYouTube vakudima, vanhu vakutaura zvakawanda. Just go to people kuti muve zvamuri hanzvadzi yangu, vanhu ivavo. And these people, you need them again. Just go to these people and say, my people, I am sorry. God bless you.